Get it, was Bangsa Sangami, Murinya Ungana, and people take a challenge in Sangami. Makadi ni changamire na ndairi nane Ndopika ndotala chokoli pambiri pedera mambo zimunya. Ndopika ndotala chokoli pambiri pedera mambo zimunya. Zizo nchatala chawo chokoli pambiri pamwali. Zizo nchatala chokoli pambiri pamwali. Kale kasimsana. Kumundia ndisimo ndibana. Ndisimo. Baru ini makan yang kita udah di semua tiga kan. Ada. Ada siapa tu? Kamu sih. Ada. Agora é do daga mangala é kufua kwa tamu. Ana rungo fa 3 4 pagoro. Saka kufua kwa tamu msho ku ana baba bana rukusunso. Kufatira adoko kudai na baba yashi kwa kasoto 4 wana. Kufatira adoko kudai aka kasoto. Sasa suka kushika bazo kura kwa taita wala kata kwa ah. Ana basa sunzo wala ana kwa kufa kudai. Sasa ndio utote mwenda kwa sababu ndio sababu hata wale sababu kwa itaza
oti ai Vaida yoka eti kendo eti ndio pastor kuno ndio posta kuno aita zonye saka yedu ukakutana mumusha arotana kafa makuwacho osha achifumaka tsarwa wamunde bangura ofusira kakuwa saka yedu kuti kutene mwana urapo mwana wewe unobudirwa stora mundu makomo saka takambomutera mwamusi ari budiro da fota svika mukomo kuchipende takaenza kusvika tatora sabhu kuchipende tasvika dai mukomo kudai vakazosvika padombo vakazorasika ake but vakasvika padombo takasvika kutaura musoro dehenya musoro munhangari takona dehenya remusoro munhangari uwo vakazondorasika hake asi akatosvika pane iyo kutaura zvisina musoro kutaura makawanyoka chese but akasvika panzvimbo sabhu kuti atinaye vakazototi mwana watorasiswa ndio nyaya yedu ana kubudhoka yedu aita ndini Joseph ndakafire kumakomo ndakaona ndiri musoja chechichi saka ndido kutorwa ndiri kuswe pamba takataurai ndi Joseph mkwawai muzita yedu but ari umwana pamwe kwemweimba yewasakatika achazivo vamoraswirei ipapo soro takaona nazori mondozoripo tapera mambo tapera zvisikaitiba kufa kumwe tapera kana misodzi chavo chaibo inodonha Vaida akafa August gore rapera iri baba mini akafa September gore rapera sori rapero Sunday takatofusire munhu Sunday aso tingofamba tingobatwa ndozibamukuru 2-3 pese petinofamba saka tombokundodaidza maprofita tamborongana nawo tozibamukuru maprofita auya anoramba maprofita auya obatore machira paprofita muberere mudzimba dzawo anenge aika machira abudise atichaziyo tatambudzika kana paikwe munhu zvezve munhu aipa bangura yekumakuwa agese maoko baboni kumakuwa kwacho anozogezere kumba pafiwa kwacho ndo zvanyika obva angokwirumba kwawo futi aine mataka maoko obva azodzika kufundisa dzari kwarofuba chaandi futi vapangura yakanaka pamukura ageze maoko kumakuwa anogezere muri wanzi pafiwa kwacho kobva akwirumba kwawo sasa dzari parufu andi futi mwana unorwara echitaura mufi wakatsakatikire kuhondo ngeuyu urapa ndiye waitaura Joseph iyena mwana ino unotorwara chavo chakutorwara zvisikatoitiva mai acho anotogara echitomuchengetedza anofunga mwambona echibuda naye kunze echinge anomirapo echikutarise umo kunzoko mwana uyu wazotitambudza pane paakatombogwinha chako chaiko kudai echitonga akutovhare madziso kunge ari kude kufa takabate basa ipo pana baba edu akanga ari apenyu takaaunganidza nana Babamukuru takati tinomuchaya madhara ngatigadzirise zviro izvi tikadaidze n'anga imwe takadaidza yakaitawo zvayakaita asi zviro hazvina kudini hazvina kupera zviri kuramba zvichindonesa kusvika izvozvizvi saka zviri kubataiwa Babamukuru mune mumwe mwetaimbohamba mwetaihamba imomomo zvaizi imwimwi munoziziya Babamukuru oramba zvakazi batai baba munini maoko anga akazvimbe gumbo kudai baba munini iwo zvakazi abatai maoko imwe Babamukuru akarambe kuabata zvakazi muchaona mwakubva pana Babamukuru achadonha akadonha pachishapa apo panozi pamadonha akadonha ndiyo iwo akadonha takazobuda takwenda wakazodonha saka chakananga iko chedzikisani ndaikumbira kutora padoko pakafa baba angu inini Babamukuru akaenda kokumbira njira kwaakaenda kokumbira kubva ati vhure muromo mababa uise mukana mababa muromo memunhu wakafa anoisa ndakaramba kuisa
apa vakasiya taura kuti vana kufa ndakufa mukoma kuti vadondiuraya ndodakasiya kutaura Mungaseka vangu makabatwa. Mungaseka kana udini. Makabatwa vangu. kana shamwari dzavo dzekubasa chaivo masoja akazifona pafoni yauyu akati baba yenyu vakasiya taura kuti vakasiya taura kuti munhu unouraya nemukoma vakasiya taura shamwari dzavo Akarwara pakurwara baita aibudirwa chitauro chekutaura ichi mukoma nawo. Chiri mukoma mudodori. ndepakafa bawani nofuti akatofusire gora urabawani rakamuka rakakwarwa iwe ngobva afusira asina kutaurwa ndisabu sabu gobva azoti makuitiko ampaya iwe gobva atofusira gobva ati ndanisikaziva kwatofusira vamukurofusira panguva pamuka pakakwana. I'm sorry, ma'am. Inini ndinepekutaura pari kudaidzwe kuzi Lazarus ndo baba yemwana uyu. Mungatambudzika mudare muno muchidaidza zita rawo ichizi haasi kusvika pano mbiri. Babamukuru avo ndiwo ane connection nababa yemwana uyu. Baba yemwana uyu ane 10 months ari mudondo. Mwana uyu unorowa. Unogare kunze usiku kana zvamusvikira achidaidzira kuti masoja asvika. Ndotofamba neusiku kogare kwana Babamukuru. Uyu mukomana uri apa ndiye murume wangu mwana wamainenge. Anotomukawo tichiteka tiri mwana wangu usiku kwende kunanga akomana. Mwana uyu unonetsa ndatambudzika ndiri pano. Munoona ndasvikawo pano pamambo kudai. Ndiri mukati mwaana aya. Zviro zvendiri kuona ngemadziso zviri kuti remei. Baba aya kuti auye padare Babamukuru avo musi waatanga usimuke pamba chaiwe ichiti zemusha akanga ari ese aone dambudziko rakura maningi pamwana akanga ari ese aya ndakumbira chimbosara pane mwana ndimbotsvake muriwo ndione kuti ndione chekubika ndinoswera nenzara unoiti nguva yekuita madhodhi mubhurukwa une nguva yekuita makuweti mubhurukwa unondoitira kumakuweti izvizvi ndiri pakaoma pekuti papesa 10 months dzaakaenda kubva ako kumashuro baba aya haana kana chinhu chaanondipa palife yekuti imbobatsirikanai nemwana uyu hapana. Saka musi waenda akanga aine iwo wawo zuva rarakupota kuti chachiri chipiri pinde Johani Marangi akati takandoona sari kuende kuchipiri nekabhegi nangu sakutoenda Babamukuru echendomba kwawo aya chibate bhegi chiri chena asi pane chinhu chinoti tinetsei pakazi rufu irwo ruri kutaurwa ruiti nguva runoita 3 months potofiwa kana kuti nguva shoma pofiwa. Tinoshamisika baba yemwanayo kuti munhu afa kuma4 6 o'clock anonga asvika parufu ipapo anonga ari ouya otorana futi neBabamukuru anonga andiri by2 pese paari anonga achifamba ese kandizvi musesondo ruzi rufu akaparadzana aina Babamukuru asi nhasi uno ari tati haasizive paari. Ndinotenda hani Chichamonera. Ishatu. Baba inozishatu. Ebu, pikisani baba. Sadeza. Simungaya. Ndo pika ndo chokwadi pamberi pedera mambo zimu. Ndo pika ndo chokwadi pamberi pedera mambo zimu. Yesu zvichataura zvichawa chokwadi pamberi paMwari. Zvese zvichataura zvichawa chokwadi pamberi paMwari. Sasa itiswe. Basi. Baba. Kisizwe kuda chete. Ndiri kutokuti muti tena agnes yekuti zviri kutaurwa apa kubva 1 2 3 4 maya pane chemurikupikisa Right, zvese ndopikisa. Chekutanga inini vagara vagara vosoda kupikisa ramira kuna ndorondo right, ndiye ndanga ndauita. Kota muri yese penga kumwana Ndopenda ndopika. Odi kuna muri zvira kono ya tunda ndorondo muri Ndiye ndanga kudini. Chekutanga mwana wokurwara kwakaita wakaberekwa anonzano achirwara. mukoma mwana Ati mwana iye wari kutororeko. aya atotaka kwa mwana pamana pakema ate mashure tunda ndorondo musha Nhoroondo yemusha inodai. Kuzva kwendakaita ini nhangu. Nokuti inini ndakaberekwa 1960. 1977 76 ndopakaenda Josefa kuhondo. Mukoma Josefa aya mwana wababa munini.
yoruka aiziruka munimina wababangu mai wayo mukoma vakanga vakarambana nani na baba mnina saka mukoma ayo waifanira kugare pano pababamukuru vanga vatori vakuru kure kwendiri vakaenda 1976 kuhondo 1977 ini ndobva ndateerawo kuhondo muna machi date richiti 10 ndichiunyatsoziva ndakaenda nemakomrades tobva tasvikire mumanika hana kuzosvika kubata pfuti ndakagara paroi pa 2 weeks ndakarotangorota baba asimuke rutivi kudai aumekwanisai kudai kwabva ndataura muninga ndakaenda naebel ndikati ndarota baba kudai ndobva ndamutaura ndikati pamusoro upedze nyizvo dzamakarota dzekusimuka kwababa enyu dzine chekuita here nenhoroondo yemumusha yekufiwa kwemumusha nekutsvakodai andazi kutaura nhoroondo aiyo pamusoro pane imwe nhoroondo kai inototirasa tikato izvo zvino handinoona kuti dzatokumafo kutodoka kwezuva isusu nhoroondo yatiri kuda haisi yekuti makaenda kuhondo hatina basa kuti muri komredi kana kuti muri mutengesi kana kuti muri mujibha kana kuti muri kugwido nyaya yatiri kuda vana ava vatambura nekufiwa kupita mumuiona zvaitauraka ndozvendiri kuenda nazvo zvakaitikira kuhondo vakanditaura kuti azokwarai chini munhu kuhondo imimi chimirai ndikuudzei mukoma isi hatina basa nekuti makauraya munhu kuhondo kana kuti hamuna kuuraya munhu kuhondo achazozviona kuti makauraya kana kuti hamuna kuuraya ndimambo isu nhoroondo yatiri kuda in short because kwatodoka tinoti vanhu havaende kumba kwavo isu nhoroondo yatiri kuda ndeyekuti changamire musha medu makamira makadai kwete nhoroondo history yekuhondo haisi yatiri kuda makuva kuti vana baba vana vese havana baba wavo vese vakafa imimi moonekwa muchiti pafa munhu akafana 6 akafana 4 6 imatosvika parufu 1 2 imimi tinoti mutitsanangurire kuti chinokupai simba rekuti munomuka muchienda kumakuva munoona kwatsvarwa movhara nemaoko enyu vanhu vese vanotokwakiza because notodzomuroi kana pafiwa tinototoziva kuti ambovhura ndiani imimi simba rekuti mupavhare muri kuritora kupi rekuvhara makuva vanhu vakafa izvonhoroondo yatiri kuda iye kuhondo kuti mukazodii nekurota hope hatisi kushanda nehope toda kunzwa vana ava uyu babake vakafa uyo babake vakafa ndimi muri kungonzi muroi uyo vakafa muri muroi mukatituma futi mwana uyu kuti isina babako zviyo mukana itori imwe nyaya yakatomira toda kuti mutitaura kuti zvakanga zvichipiyei kuti munhu akafa anoiswa zviyo mukana nekuti mwana haasi kupenga zvaataura haasi anopenga kwabva kwauya uyo futi uyo babake vakafa imimi muri kungonzi ndimi muroi uyo ari kutopenga uyo ndimi muroi saka baba toda kuti mutitaurire zvakajeka zvisina nhoroondo yemadimikira kana kuti ngano tingati chakatanga kurwara kwemwana wanditika mwana arwara ivo vakomana ndo vakatsvake chini muprofiti muprofiti uya wakauya auya wakauya ari manheru kwabva ataura kuti ndiri kuzwa mwini mwechitaurwa zimuri chinyi rumuroi asi ini handina kupuwa chimwe chizimuri chimba rumuroi ngatipindi kwabva tapinda mumba kwabva aemba ndikazi ngauye tichaita mamba kwedza zveshuwa kwakaedza kuma 4 ere ndobva akatora baba yemwana uyu nemwana wacho natete obva kuda nawo kunze akuda nawo kunze sitakasati ndorumba ndobva akazoti pendakazoti tete akadzoka iyo baba yemwana udzoka ndobva ndabvunza ndikati ko anhu emwabuda nawo aendei kazaenda kadai ndope takazobuda kwaudongorero tozoona wadzasi kwenyi kwemarinda tobva angatiteere kuti mwana hazi waitaura kuti kumakomo kana ngatiteere tobva tateere tobva tasvike pane muprofita waine mwana tikazi nyaya iripo maakusarirei chambai mwaodini mwaone muroi wenyu tobva taenda mwana wa ndiye waitotungamira takadzika kwende pane kune gadheni rekushandira tobva tateera zvikazati ndo maifamba ndimwe munhu wetiri kudini wetiri kuteera baba edu isusu akaurawa
handizivi kuti akauraya kuti baba vangu anozi akasiwa iri ndumure paine nhumbu here yatete. Saka takabva tatera takaende kunozi kubuwe sunike ndakugura sezvomati nguwa. Tasvika kubuwe sunike kuya takasvika paaizi ndo pakaurayirwa pacho. Mwana ndo pakatangoti chino akati azwa radini rakwira munhu mukuru wetikutsvaka ndobva taziva pacho tachigarapo nemwana tobva taziva tichitsvaka takadai tobva tatangotsvaka maitazvi aiti aziva titsvake paakaiswa pamusoro zvekutsvaga ivo vakafa ivo haisiyo nyaya yekuda isusu kubva kwamunhu. ndiri kutaura nhoroondo kubvira kweyakaita pacho mukareka kuzvibata zveseka mungati ndiri kupenga asati sipenga. Right. Zvakaro takazotsvaka takati tiri kuenda takadai tobva tasvike pane zibuwe ranga riripo ndati ndakugura ivo akaenda ngekumusoro isu tobva taenda ngedzasi tobva tasvika tainga nasi nemuviri wasabhuku tobva tasvika pane buwe riya tobva taone mabhonzo remukumbo pabvari tamudaidza kwanga ari pabva auya pabva ateta nechimbairo dai tati munhu wakafa pabva tazi cherai ichisiya mwafushira mochizouya modini motora morongedza moziva motora marongedza zveshuwa ndakataurawo nini ashe aronzi munhu ikati andonyairumba kwedu tobva taendozvikazi ende kwahedman kwabva taende kwahedman tobva tamutaurira kwabva ta nyaya inode bani pamambo handichazivi kuti wakasvitsa here kwabva azotidaidza zvikazi chiuyai muzwe masoko anyu akabva kwamambo eshuwa takaenda akati tikodiwe $50 yusu yekwamambo tikabvisa hazi ndekuti aziye kuti ndo zvakaitike mudunhu wani apo right. Dadaro kwabva ti imuchenda modini moviga tobva tadaidzani muprofita wauya kuti atibatsire manje uchichiite zviurongwa hwese. Muprofita wauya zveshuwa wakadini wakauya tikaita urongwa hwese tikaita kotorani makodo aya wakatone wangari atorimo ndiye ina uri namba 2 bvako ndiye wakanga ari kuchera ndiye wakatanga kuone mabhonzo aya muslehenyai robva rabuda kwanga kwakutoti tsva rabuda tobva taunganidze mapfupa edu aya kwakuarongedza kwakudini kwakwende kumba before hama dzese dzemusha dzedzidzi taitadzitaurira hapana wakadini akwaende kubhezero basi right. Takabva tafuma kwauchengete chinyi baba wababa wedu waya tapedza before day pakangoizwawo zvinongoizwa zvinhundi zviya kwabva tapedza muprofita akati ini basa rangu ndadini ndapedza kwabva yaenda ivo baba benyu vacho vamaizonotora izvo zvinochiita vanga vari mutengesi varoureva munguva yehondo vakafa rini zvanga zvaita sei imimi pese pamama makagarapa maiti baba venyu vari kupi mukazongosvika kwautotanga kutoona makuwa kwautotanga kutoona madehenya kwautotanga kutononga kwautoti hambaitoiga hama yedu kwautotanga kutorwanungidzacho hatititaurika zvichijekere because ndokubasa kwedu saka mukasajeka manje munotivhiringidza ndati ndurumbarumba kanditi kurumbarumba mukurumbarumba imwimondibase pemudouzwa ndobvera kuchekesera kuti imi makangonosvika panzvimbo so mutoona dehenya remusoro womunhu kwakutotanga kutochera ipapo kwakutoona gumbo kwakutotanga kutochera makutanzi machera babenyu zvazvabva kupi babenyu vatanga vazoshaika rini mukazoziya kuti ndo baba edu ari mugumu ndatini baba wababa wangu ndo iwo waiparo handiti baba wangu akakura achitaura kuti baba wangu handidini ndakakura ndisikwazi akatsakatika iye nawe kutaura kwaita waiti ainge muvhimi akatsakatiswa mudzinza mwedumo uyu ndiye muprofita zviri kubatana here ndozvaitungamiriwa nemwana uyu ndiye mwana iyu
saka mhepo yaitaura pane mwana uyo ndoyakamunongedzera here pane mabvunzo handiti tasvika yakasvika paizi ndo paakaurairwa aitaura kuti ndo paakaurairwa ndiani ndiye muprofita uyu iye mwana ipopo wakanga akundotenderera asikanyasi kuchataura ba echingoti imbwa makawa chinyi ndimurikona ndiyo paakati zuva radini rakwira ingatapataura wani saka ndikunyasotaura imi maumachaazinobvapazoguranindi kana baba venyu vakazozvarwa vakazozvarawo imimi zvikamuchembere zvamaita izvi imi moti baba venyu vakakupai nhoroondo iti baba vangu vakangotsakatika imimi ndanzwa muchiti takagova nhumbi dzamama makugova dzanga dzaari handi nhumbi chaidzo hapana mbasha yakadini ba yakagoiwa zvimatombo zvaro madzibaba ndiwo akadaidza ndokumadzibaba wakatotore zvimatombo zvikazi ndo nhumbi dzichidzaari takuite kuti zvichano zvakaitika chaikana kuhwana zvakaitika pamwe ndo zvirudini saka dati mirani tauri zvakadaro manje wakabva aenda tapedza zvese izvi muprofita aenda kudaro ndopakazosarapo zihe mwana haana kudini kuita right baba wacho wanga waripo ndakabvise $20 yekuti tifambire mwana wakambati wandokwenda bhowera ufambire mwana ndobva ndati $20 ruoko rwangu vari kuda kuchigadzira kuti vaende vaiti mbasha dzangu dzakasvipa dzimaigeze mbasha azadzima kugezwa remusi wacho ndokuzosvike pakuti yakanga yeweekend haana kuzobudire kudini kwenda weekend yacho ndinotecherechedza date wanga rusi wa 30 October yakaya kuti kuine nyara dzofuti kwazukuru kwanzara yabva nekwatete ini ndakamuka ndichende ikoko ndo pakasara potorwe mwana wofuti ngako mwana aya akuchenda nayepi kumakomo kwari kutaura kwakuti kune madehenya ajosefaya pendakazodzoka ndakazotaurwa ndishemuranda kuti uruziya roti vana vakauya kune chimangara kuti kune madehenya akaonekei ngati hapana chenduziya ndotozwa imweni kasi ino takatarise kuendeswani pahedman kuya ndokwaindozi ndokwetakati umba inofanira kuitani josefa iyi umba yababa munini uyobva yadaidzwa umba yababa munini iya ikati aisusu tode kuti tifambe tizive kuti ndijosefa here ndokwetakambotake kwende kofamba kekutanga takafamba kupan'anga mbiri imwe yacho yanga iri n'anga chaichaiyo ikati handi josefa wechipiri wakari muprofiti wejekensheni akati handiye tobva tadzoka zaranga rapota tobva tadzoka kwabva azope ripoti bheki kudara zvikazenda motsvaka futi chii mari mufambe futi tiri mukati mekuchitsvake mari iyi ndo maibude mamwe madambudziko ari kutaurwa chiri kundinetsa ngechekuti hazi asaidesasa wayambe guwa ndini pana iwe ana baba esataurwa vakambe guwaro ndini ungaenda here anhu angaenda here kumba kwavo asina kugesasa handiti unonga atange guwa ndionochiurira saka ndingaigesa dzakachurira zvaari kutaura zvoti ndagezere mako kumba zona uno mukabvunza zvese isabhuku vaitonga nashema mugere ari kuti akutopombo ndakasimuka ndikageze mako iwo akomana akazotero mashure kugeze mako saka pendai ndisikageze mako makongepa aiwa iyo tisiri nyaya tazviona handei futsira makuva apa pakazi onini munin'ina wekupedzisira mukomana wakasheka goragera zveshuwa takasvika pakadini pakakwarwa tasvika pakakwarwa takataura tikati apagwa panomire zvakadini zvakanaka wanga akamirire kuita sabhuku ndiyo akataura kuti fushirai
ndingatoitaura futi kudara pani musikatombozivi kuti atsvara ndiyani matosiya zvakadaro kwabva ndakaseva kwabva ndakaitaura futi kudara kwahedne kuti ndo zvakadini zvakaitika atoripo iye muviri wani wasabhutu asi haana kana kumubvunza pamweni pemunode kuzwa penjera atete ndiwo akati hazivi handi pane nhau yekwangwarati yakaitika kuno chine chekuita atete nekwangwarati iyi ndiwo mai pane mai akabara ana ekwangwarati ndiwo akati hazi ndakaise njera pani mukanwa mwaiyena ukwangwarati uwu kuti azopfuka atete ndiwo zvaakataura futi ndikati atete wakazotosvika kurambidza hendini zvakutoite noise ndikati atete ndiwo anga akatobate njera icho ndikati atete musaisava zveshuwa haina kuzoisa saka mukomana ari kupenga here bhozi uyu ndakamutarisa ka dzinenge dzichirimo akagerwa musoro dzinenge dzichirimo plus imi muri kutotaura ka iye arikutozungudza musoro kutoti bamukuru muri kufoya aiwa hatisi kunyepa kana atete acho akauyapa because ka mirei kutaura ude kuti ari kutoramba saka saka mazisese titoona kuti tiseifamba mukomana yatosimudza rongo kuti ani zvinhu nezvekutaura pamusoro penyini saka iwewo taura tidzo kuti zvino zvakazvaunzi haizvisirwa apfuke zvazvo zvimimi makataaatete kuti mufinga aisenjera imwe makazotaurira here mukomana ndakamutaurira kuti nyaya iripo atete ari kuti isenjera iwebakatange noiuchitipindura kuti babamukuru enyaya akakuudza here kuti tete vanditiisira babako njera plus yatuyani mai vako vanga vasika nana mukoma vese vana mukoma avaizouya pamusoro yechingamiro babamukuru aya aanobweko ntaura kuti onenima usaise tete ati senjera babamukuru aya ari kutonyepa zvese aritaura ari kunyepa kudepodohwani nekuti atore mugaranganga babamukuru aya pakati chekuyenganga dzisikanyisi kuona haabatwi baani mugaranganga aiwa zvakanaka zvese zvakutaura handiti chichafamba aiwa pamusoro changamire pamusoro yechangamire guwa peranga rakabarwa ishe anabudisa muromo kuti fushira ngemaoko akanga ngofushira ega akatenderere paguwa ari tuna baba mukuru aya mazwa baba ana kufushira ari mupenyu baba mukuru akanga ngofushira ishe anakutaura kuti fushira ngemaoko anakatope kuti plus haifushirwi katiouza kuti nambokwarwa nani saka zvinovakarwara kasimba rekuri vhara rakabhesi nekuti tese semhuri tinoita kuti unototarisaka kuti saka muroi ndiani because hatichatonzwisisi kuti mukati muchine chiro herewo kana musina chiro chabatwa kati wandiani because nyangwe ivo dai nekutochena ndebvu pavatoita kutoita musharuko chiko mumusha menyu makafiwa ndofunga mumusha menyu maane makuva akusvika kumiliyoni iye mukuru uyu achingoona vanhu vachingofa makuva akambenge achitarwa here kana makuva akanga achitarwa iye simba rake rekuvhara guva kana iye sabhuku wokuti vhara iwe utonoti pane dhenja unofanira kusensa dhenja kana uri munhu uchiziva kuti iwe hapana zvaunobata because kumakuva hakuendwi plus mukaona paine chisioneko paguva inyainiswa kumadzishe pakuda kutooneka kuti chii chakatsvara guva then harimbovharwi chete kungofuma warivhara saka vakanga varivhura usiku vakakangana kusiya wavhara ozoti kwaedza ndimoiya madhira ayapa ndakasiya paada isusu tiri kuda kuti tichaisa zvekuna mambo isu tiri kutotaura bhozi ndokubasa kwedu ende tinototaura bhozika munhu aungati wasvika paguva woona guva rakavhurika urivhara nemaoko kana dai watumwa nemupurisa wasabhuku kuti vhara guva iwe uri kurivhara huayu vanhu vese vanoti kudii newe unochena mumusha hauchene unenge usina futi kuchena because vakachena havatambi kumakuva panjera papo akati ndiri kutotimanikidza kuti isaenjera sitikara asi yakazoti tisazotinetsa pamangwana kana vanhu vopere kufa tisazotinetsa pamangwana ndokuromo wakabudisa musiramba veimusenjera asi mangwana tisazotinetsa kana damdziko ronetsa repere kufa kwaro tisazotinetsa ndokuromo wakabudisa saka njera ingamise kufa zveshuwa munhu afa hapana chaachaziva mamuisira zviyo zvokuti adii achadira here achamedza here handinoona ndokuromba kwacho ikoko kusingadii namambo ikoko ndikozika
Saka ani muri kuona kuti vaida kudzadzisa zviro zvavo vakutobvudza kuti rufu harisi kuzopera mushambanyini kuti hamuna kuisira vanhu njera makamunzwa nesokafa munyika munomuwaniswa zviro mukati hedo tumbukire munhu hedo kufututa ine zvozodii pamusoro imambo nditaurewo ndiri panjera pa yakaitika ndekuti Babamukuru wangu aya akauya nemasoja uri usiku dzakuti 9 o'clock masoja obva avhure box iwo ari mopo hama dzacho idzi echibva ati tasiya tavhara tiri kudzoka mangwana 9 o'clock toya tovhura futi chinyi munhu anhu ochizoite bodhivhiro zvakatinetsa nenguva dza8 o'clock pakaite hondo ine simba inini mai aana aya ndimaikuru wangu ari mukunda wangu mai acho ngeekwakuudzai ndiwo nenini ndaiita yaya ndini ndakatofumira mai amai aana aya saka ndakabva ndati arikuzi andovhurwa kudai ndezveri zvinoitwa anhu anonge afa kundoramba ari kundodini ari kundovhurwa ndera anhu achauya muri kuti mwana mudiki uyu ngaavhure box uri kuramba achiti ngaavhure box iye uyu muri kungodaro nge saka takabva taramba takagara manje tatisingaziti kune njera saka ndombe akazoti anhu ese atoparara mwana uyo bva ati hana yangu iri kudini iri kurowa tiri pamoto ndikati hana yako iri kurowa ngeiko iwowo akati ndakazivise njera mukana mwana mwababa ndopatakatanga kutovhunduka ini njera inoiswe munhu wafa ide ndokutaurawo hangu baba saka ayaita kutisirwe njera angari musoja baba edu akatofuna muna August apa izvozvizva 20 August baba mnina ogorera pera muna September nekamwe kamwana musi wasvika mupurisa wamambo kumba kwedu pakanga patobva zvekushaikika mwana izvozvizvi gore rinei gore rinorwa vanhu vatatu pagore panorwa vanhu vatatu bamba soko richindonyararwa bamba saka imimi makufirwa imimi musisina baba varipo tisina baba petaitange nyaya dziba headman gore dzakatanga munani maini nyaya dziba headman igore rapera munani petakandotanga usine mbeu mazwa sati munana September pakashaika bambezi ndope yakatanga zviro afufire chimwe saka mambo itanzwa nyaya iyo asati ataurawo zvaari kutaura zvingave chokwadi asi vanjii zvetiri kutaura dai atete anga aripo atete aya ndo akanyasa kutaura kuti tinde kuise njera ndo aitonga nini mukoma pamusoro imi chiregedzai kunetsei hamusi kuuraiwa mambo avaurayi vanhu nyaya iripo ndeyekuti changamire vanotongopa ruling yekuona kuti tochifamba sei semhuri tatoda kugadzirisa nyangwe mukaita muroyi nyangwe mukasaita muroyi hazvina zvazvinotibatsira kana mukaita muroyi totoda kuti musaite muroyi kuti vanhu vagara zvakanaka vasakunekedzerei apa kana kuti vana havasazokupondei because vanogona kuwanai makavarairwa vakotouti bhobhota samatofa kanhasi meseji itorimo akanga akati azviri kuise demo aiwa haya dema haisi yakuna mambo ndosaka mambo vachigadzirisa nyaya dema hamuiswi nyaya iripo ndekuti zvino vakana vakaisa meseji gore rakamira handi muripo henyu kutori demo harisi kushanda demo rakashanda makagurwa handiti munoziya murume akauraiwa aiwa iva hamuiswi demo isu chega ikise nyaya kuna masa nekuti muchiri kutozwa dai vaida kukurai vaimbotadza kukurai 246 mukatadza kurai mudhara imimi ndakatomurai mudhara ino mudhara yakauya sauraya inini amira ndipedzokubatsiri isusu mukatozva tototi nyaya dakwese kuna changamire utooti nyaya yedu pese peinotenderera ichabude chinhu chino kudai ndizvo ndakati mumujekerwa ndikoaiwa tenderera kujeka kwayo ka ichajekeswa nimao akanaka pangu inini ameno kuti noparaumodai kana kuti satana kana kuti munhu wakadini inini ndakaroore mudzinga ku 1991
tikanonoka kuita pamwiri tikazoita pamwiri pekutanga na 95 mwana wacho chibhadini ashaika 97 topendakazobara mwana mukomana umwe gumi patowo zvinhu zvakanemire zvakanaka tiri kudzorere kuna mambo ndachane kuitanga chakaite kuti mugume ndomocho chii todi akufamba pakanaka muchangamira ngoti ndodocheneswa saka munofana kuchena madereda munofana kuchena madereda ane zvipiwa zvese hamupo makunyara chena hamuna kubatwa kuizairai saka tinofamba teguri rimino zvibaba zvaanainawo zvemuzimbabwe ndai kufamba saka saka tobuda zvikwanisiro kufamba tobuda tuda mari zvikwanisiro zvekufamba ndani kuti mucheni pamberi pedani mari dzokuda ari tuda $300 zvinotigadzirira magadzira mari iyoyo muchena zviri pedani vakavanaso kuti ndimi mukura yangu saka vakaisa kuti ndimi pamusoro pekii saka darinofanira kuti zvirijeke zvifanira kujeka pamberi pedani kutaura vanhu vakungotaura zvitonga zvinoitika kuti kana uri mukuru wasara mumusha zvinhu zvese zvinonamata kwauri zvinouya kwauri kuzviita vakazviita zvonga zvakanga ndakatasarira kuzvitorika saka zvinofanira kuyaifana zvinofanira kupasanurwa kuti aiwa munhu wako haana kutsveta pamwe haana munhu akauraya asi chiga chichida mutari ndochida kuti nepese ndikara nyaya yapera saka toda mazuva kutaigura inonga yako vaini mazuva aita vadeuya tokazvifamba tipamwe chete zvakasunzana ndozvatoda saka tauda kubva kwemuri murini mwerini ndibaba muripo nyaya iri kwemuri ndingati umweni baba ari pamwe baba muri aipo saka unabaunda uri pamutu ya tiri tu vanotsvaka futi pedao nasara imari yaisimaimari anditi tifambidzi pamwe chete nemhuri iyi nedare nemimwe inoitaperepa kuti katigara kuti kamushamatiwa mangofiwa zvizerera kana iri zvuto dzineso nekuti mafiro acho macho vamwechangomati ahambi mafiro acho anonga ashata vanhu vachiya kuti vanofa vari kufa muzvitaiti unoti hapana zvakuitika kuti ivo vatete vekufurira hanzodzi yavo kuti isai zviyo munhu ndikiri vari kuti vari kuromba waripo here apa vatete hakuba panapa akarogo pamutisi pamutisi kumabiya ndikatoti ndiwasara ari zitete hangaziya baba wangu zitete racho rakashata rinoti vanhu vakafa vanoisirwa zviyo mukanwa zitete renyaya rinakunaka torida pani because imimiwo murume mukuru mukafurirwa zvakaipa kudaro vana havachambozivi kuti ichokwadi vakutochema nemi imimi
nesitete euro ino ritori pasafe side imi ndimukutori bheka ini motodzi mudhara akashatawo kungodaiso mudhara akashatawo Saka uda wazi wako dai. Yo